Pamsoroi, vana baba, vana mai, vakoma nevanhing'ina, all protocols observed. Nhasi uno ndiri kunzwa hana yangu ichirova. Iri kurova nekuti 41 years ago ndakauya kuno kuAmerica. For 20 years of those 41 years, ndaitiza vanhu veimmigration, ndichitiza mapurisa, ndisingazive kuti zvichazogoneka here kuti ndiwanewo mapepa. I tried to apply, ndikambosungwa, ndikapinzwa mujeri reimmigration, ndikaburiswa, zvikanzi no, wakudzoserwa kumusha. Mwari vakati, hakuna kwaunoenda. I'm coming today with pride and joy. Nekuti tanga tisinawo malawyers ainzi maZimbabwean lawyers ekuti taienda kunotaura navo. Malawyers akanga ariko aibva Nigeria ndo vanga vakawanda nemaAmerican ekuno. Saka havainzwisisa kuti nhamo yacho yekuti tidzokere kumba uye kuoma kwanga kwakaita zvinhu zvaifamba sei. Saka waisanzwa kudzikamisa kwehana kana ukaenda kunoona maloya iwayo. Kuona nhasi uno kuti tine malawyers akabva kumusha vana vevhu veZimbabwe gives me so much pride and joy, and thank God for this moment kuti tinewo vekwedu vadzidza nezveimmigration vanokwanisa kubatsira vana vekumusha. Saka kana paine vari pano vasati vaona mapepa vari kumhanya vachitiza zvandaiita 20 years ago, be encouraged. Nekuti Mwari vane muitiro wavo wakasiyana newedu. Mwari vane mapindiriro avo akasiyana nedu. Ndafara kunzwa maibwawa vanamata vachiti ivo, it was not a mistake kuti tiri muno muAmerica. God did not make a mistake to open doors however you came to America. God had a reason and he still has a reason. So hold on to the garment of his hem. Kuti izvo Mwari vapindire. Ngativhurei nzeve dzedu nhasi uno apo tichanzwa magweta edu achititaurira nemikana iripo yekuti muwane mapepa enyu. There is a way where there is a will. Mwari vanopindira chete, saka musaore mwoyo. Tinoda kukusiyai nemavhesis aya ekukukurudzirai patinenge tichiteerera uye kukunamatirai nokuti hatizoregi kunamatira mapepa, hatizoregi kunamatira avo vachiri kutsvaga mapepa. Avo vane mapepa seni, I want to challenge you as we leave this session nhasi uno. What are you doing differently now that mave nemapepa? Nokuti kazhinji kacho taita dai ndine mapepa ndaizodai, dai ndine mapepa ndaizodai. And I ask a lot of people kuti now what are you doing wave namapepa? Vazhinji vacho vanoti mufunge nanhasi ndakangomirira nhai ndichazoti ndoti. Saka I want to challenge you because it wasn't easy and it's not easy for vakamirira. Asi kuti vave navo, let's do something that is different. Zvinoratidza kuti chii tinotenda nemapepa akauya. Isaiah 60 verse 22 inoti iyo, when the time is right, I the Lord will make it happen. Saka musaore moyo. Psalms 27 verse 14 ichiti iyo, wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. And the last one Ecclesiastes 3 verse 1. Tongue twister iyo inodinetsa nanhasi. Remember kuita kwa Jesu kwakasiyana nesu. Inoti iyo, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Tinokutendai magweta ari pano nhasi nevese vachange vachitaura nesu. Thank you for what you do. Ndiyo faith encouragement yedu ye day 7 yeMabvira Pamwe 2026. Mazvita.